DJ Holy Boy. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Ikiwa kuti dai nomba yekuda zimotikari yatapuzika mugoro topindai vanhu vambonangana nokusumudzira nokuvaka nyika yedu nokuti izvi zvinoratidza kuti mari zhinji ndokwairi kuinda mubati wechigaro ndatenda uyu MP uyu ka uyu ndiye MP anoziva zvokutaura but chinhu chihombe chandikuona mukomana chekuti ndoda munhu akaunza chifo chemotikari muZimbabwe ndiani? Munhu akaunza chifo chemotikari ndi Wikineo Chivharo. Wikineo Chivharo auya atengera vanhu mota, hurumende yakabatwa neruchiva ikaona senge Wikineo akuda kuita sei? Hurumende yakaona sekuti Wikineo anogona kuzove munhu achakutotora nyika bhozi vanhu vese vangoti Wikineo boss Wikineo vese chero vari mugovernment. Yes, Wikineo. Saka hurumende yakapuwa pressure na Wikineo kuti iite zvimwe zvinhu zvaisina kumbobvira yakaita. Vamugabe vakambotengerana nekomota for how many years? Hapana. Zvatotangwa na Wikineo uyu. Dai angasiri Wikineo ichi pangadai pasina nyaya dzese. Saka murume uyu ndoona sekuti akauya kuzoondonga nyika. Aiwa akauya kuzoondonga because muri kuona asisina mabudget manje. Ari mona kungotengerwa vanhu chero munhuwo zvake nemari dzimwe dzisingazikanwi dzabva kupi ende muziva kuti panenge paine vanhu vari kumuadvise muntaraunda kuti president let's do this zviri kuita muchinda uyu kwavo timukwikwidze kuitira kuti government ive inodiwa. Pana minister ari kumuadvise vakati kunge vana macheka here but asanenge achiundonga nyika akapa wrong impression because iko zvinezvi ZANU-PF hurumende yeZANU-PF iko zvinezvi yakubuditsa mari dziri kufanira kuita zvimwe madevelopment enyika vakuita zvokutengera vanhu mota ende mari yavo haikwanisi kutengera munhu wese mota. Munhu uyu ari kuzoondanga nyika because hurumende yakutomanyidzana naye ende muZANU-PF mese hamuna munhu ari kuda Wikineo. Vese vakamaka zvokuti vanotoshuvira kuti dai afa kana kuti dai asungwa kana aita sei. Wikineo kuti Wikineo anongosapota vanhu vane zvinhu zvavo. Kana achida kubatsira anotsvaga vanhu vane mari dzavo ndo vaanobatsira. Asati ambobatsirawo murombo. Saka akauya kuzoparadza nyika yeZimbabwe nechirongwa chake. Chirongwa chemota chinenge chauya kushata mukati menyika yeZimbabwe. Bozi munhu wese izvezvi zvaangorira akutotarisira kuti dai ndaonekwa ndapuwa mota. Vamwe nekutonyorera tsamba sei Wikineo ndioneiwo ndoda mota handiro zvona mumwe munhu haana kana pekuvata izvezvi kutaura kwatiri kuita izvezvi but anotaura nyaya ichi yekuda kupuwa mota. Saka unoona kuti hurumende yakapinzwa pasiripo. Handizivi kuti vainofanira kuita sei kuti vamise nyaya dzezvimota ende hazvichatomisiki as long as iri ZANU-PF iri kurira iko zvinezvi. Aiwa zvainongoita manje dai nyika yechinzi inokwanisa kuodhita Wikineo yomubata nemhosva obva aenda kujeri zvaibva zvangoperera ipapo. Poshaya munhu anoda kwikwidza because vanhu veruzhinji maministers nevamwe vari kutya kuti Wikineo anogona kuzotora chigaro. That's why muchiona vari kutengera vari kupa advice kuna president kuti no president ngatitengerewo vanhu mota. Zvaimboitika kupi zvokuti mota dzaitwa line dzinzi ndedzemawomen for ED zvakabva kuna Wikineo ndiye akauya nechifo chese pamene kuti tinosvika kupi
senyika pakaipa aiwa government ngaimire kuda kuteedzera munhu wani wikineyo hasi chinhu muZimbabwe saka ngaimire kuda kupiwa kupressurizwa ngaibatsire varombo nezvimwe zvakadaro of which government yacho haisi kubatsira vanhu vemunyika iri kubatsira vanhu vezanu saka asiri wezanu PF haana dhoo saka kuriwa kuti hapana ari kubatsirika pai muZimbabwe because vanhu vezanu PF vashoma shoma tupororo turi kungopiwa hakuna munhu anopiwa asina chimwe chinhu chiri kumudedza paari chinonzi ED azviiti saka kungotoona kuti zvinhu zviri kungoondongeka takatarisa zvinhu zvingoondongeka takatarisa saka meno mashoko apiwa ungade kutaurawo iwe wakanangana naiye ED wacho chaiye ED ndingangoadvisa kungoti ngavasiye kuda kupiwa tumaadvise nanamachekaire nevamwe kunzi president tiri kukundwa nemunhu wani uyu ari kutorira kudarika government ndozvavanenge vaitaura kuti wikinewo ari kurira kudarika ari kudarika imi vamunangagwa because ari kuita zvinhu zvinoshamisa zvisati zvamusina mobhira makaita imi saka imimiwo president tengeraiwo vanhu mota kuitira kuti vanhu vakufarireiwo futizve tirambe takachibata ndonyawo ingoripo uri ipapo ina ndangowedzerawo kuti tarisaone zvakaitwa paya pakapiwa coming order raptor paya napresident ED handiti wikinewo akabva apa mari inotimuza yeraptor kunani zvakuita sekuti iye manje ari kuda kuovertake akapindira futi akapindira zvine simba handiti zvotoita sekuti iye ada kuovertaka president kuti iye anopa zvinhu zvinotimuza handiti zvapresident handinoona saka ipo paya muchaona nekufamba kwenguva zvaari kutsvaka muchinda uyu nerimwe gore muchaita sei muchazviona iye anotaura hake kuti haasi mupolitician hanei nezvepolitics handiti but kuti nemabhizinesi mene kune dzimwe nyika akaita sana Dangote mabhirioneya chichichi vanoenda kumanyika vachiinvesta vachiita mabhizinesi akakura iye kana ane mabhilioni ari kudii kuita mabhizinesi one nekuvhurira vana veZimbabwe mabasa handiti